dai ndoti andibudire pachena maererano nemba yedu shure nemagarisirano atinoita kubva kudhara kusvika pari zvinezvi ndakazosvika pakubuda mumba ndichitiza maererano nekuti murume wangu haasi munhu anonzwisisa pakutaura kunzwisisa kwake kuri mumaoko kada kuti takanetsana tikada kuti titaure nyaya inosimudza ruoko achirova saka ndakazosvika pakutiza ndakaenda kumba kwedu zvazvinonda ane 2 years ndiri kumba kwedu haana kutsevera haana chaakaita chinoratidza kuti ndiri mukadzi wake akazosvikawo pakuroora kwatoo nemhuri kumba kwake mukadzi wevanhu baba ndikudire pachena naadzimai mukadzi wangu ndomuda ndoti ndaita mutsvagawo munoembera babankulu ndatombera taura ichiti mukadzi wako unomuda wakamutora uziva ndokuziva but wakaenda here kwawakamutora wakamushanda ndakatomutsvaga anga asingawaniki kwate zvaka vakakuti akasvika here kana kuti asati asvika ingonzi asati asvika ibva ifoni aitaira foni but aiti anga asingataura kuti ndiri papi chaipo munoziva kuti varume tokukanganiswa nenhafu ipapa atosangana naye akumuda manje kasisaba iwe mfana iwe ukubuda mukadzi wako chimuudza mukadzi wangu ndokuda mutaurire mutaura namambauzi mukadzi wangu ndokuda haya sori zvako inyaya yekuti ungo usingawaniki kuti uri papi ndaito kutsvagawo asingaotiubuda isusu totedzera zvada moyo handizvozvo mama ndidza uri kukudai murume wangu anondida handizvirame nekuti ndakagara naye 11 years takatoita vana vedu 3 asi kopa 2 years idzi atadzawo here kudzikoshesa akakoshesa 11 years dzandakasiya mbeu 3 ari kupiko hongu anondida changamire murume uyu handisi kumuramba neniwo ndinomuda asi ari kuti chiinazvo 2 years akaroora kwane mukadzi nemwana ukambaira kumba kwake nyaya ingoramba ichingodzokera pasame point kuti ini ndaimutsvaga anga asingataura kuti ari papi pafoni ndichitotaura naye ini ndindori nevana vautaura 2 vana vachirwara ndimufonera uya kuno anga asingabudikiri ndaingonzwa negonga ari kubhindura ari kugweru ari kuti abudikira pakati ini ndichimutraya kumufonera ndasingabatira nyaya zvokuti tuite closed zvokuti tionani mukadzi wako ari kuti pa2 years dzese dzanofunga kuti nandandiriiniwewe ndaita madzimai ndakakutadzirai ndakubatsirai huku nokuti nokudai afa wabatirwa pa ndiani tembo ndiani uyu akashandisa maoko ake ani manzwa mukadzi uyu mamakateereka uyu anorova achishandisa maoko atiri kuti isino kushandisa maoko ako aya wakutenda kunoteta mukadzi wani mukadzi arohwe asi kuti kune vanhu vakakodzera vanosvedwa kuti mutaure nyaya yamune muchinetsana mumba taida kuti tibvunze pamwana kana ngari kunyika ndanzwa murume aita kuti pa2 years aienda kumba kwazvarwa mukadzi achitsvaga mukadzi wakachita sei achimushanda uye achizofonera mukadzi wacho achibvunza kuti mukadzi uri kupi mukadzi asingabude pachena kuti ndiri kupi saka ndokwati kubvunza kuti apa anotetwa ndiani apa inyepa kuti hadipo asingatauri kwaari achitsvagwa nemwake ndiani chinokonzeresa kuti munhu anyepe maronda munhu akaita maronda anotaura kwasina kusvika nitanga achirwadzira maronda aikonzeresa alright maita basa regai ndofunga tikunzwa nyaya yakasiyana uyu mukomana ndiwejeni handine chomzo mukomana uyu haana kuzotera mukadzi akashandisa runhare kutsvaga chii mukadzi nokuti dai akateera mudzimai wake sekumuda kwaanutaura dai vabereki vemudzimai vakamuudza kuti mwana wedu ari kwakati ngakunyepere mira pamusoro ngakunyepere ya nyaya iyi mamiriro ayikaita ndeyekuti
uyu panguva akabuda kumba ndisipo haana urohwa muso akabuda ndisipo ndiri kubasa ndangosvikira munhu akarongedza mwana ari kuchikoro anga ari grade 1 ino ndangosvikira mumba pasina munhu ndobva ndakanga kufona ndichitira kubvunza kuti pane paari here iye bva rinofona kubva ndaenda inini siyana nezvamo ndo statement rakaita ndakazotouya ndobva ndatotaura inini ndakati inini madzimai angu andizotari ini pano panoda kudzoka kumashure chii chakambenge chaitika pamashure apa chaita kuti uyu ati ndakusunga zvinhu ndakuenda ukaziva ukarova mudzimai anogona kushaya nguva yekutiza asi anozokutaimira chete kuti iwe usipo achanozva kuti apa ndinorongedza zvokuti kaise tuva ndikuda ndinogwededza ndobva ndarova pai saka taumboza kuti pamashure apa patumanzi dzemashure apa chii chachambenge chaitika wanga usina kushandisa maoko nyaya yakanyatsoitika ndeyekuti nemukadzi wangu paita kakukrashana nenyaya hambeno zvakangoitika kuti ndinyatsokuitsanangura inoona kuti nyaya iri panapa unomudireko mukadzi wako ainini hamungazvinzwisise mukadzi wako ndoita sei imi mizwisisai kuti munhu ari kuda mukadzi wako zvimwe zvese hatingambozinzwisisa tavhara zvakawanda tiri vanhu vakuru ngativharei zvakawanda vana vadzokere kudzimba dzavo woza hamupe makanzwisisa kuti chii chakaitika uye zvari kumudirei mambo vanhu ava vakadzokera kumba zvavakamboita kuti mukadzi uyu abve zvisina kugadziriswa imba iyoyo yakafa chinosvika futi ichocho chinhu chochotanga futi kuda saka toda kuti vanhu vaviri ava ngavabuditse chinhu ichocho chaiita kuti uyu azotiza kuitira kuti pavanoenda vanogara zvakanaka kwese tikasadaro mangwana futi tinoona vachidzoka unogona uchitaura here mwana wamai hamugoni mugona uchitaura here naamai indokwanisa taurai nyaya yaitika ndeyekuti murume wangu kunyange pakaitika nyaya diki diki ingava nyaya yemwana ingava nyaya yekuti mwana akanganisa kana kuti ndikada kuyoka pamwedzi wandazobuda ndakamusungisa ka2 ndaigara kwariri kumbari tikaenda kustodart police kune mapepa ake 2 aakatongwa shure monge andiroera yekutanga kuti mwana arasire mukaka mufiriji ndairwara makasvikirwa mwana arasa mukaka mufiriji kanzi mukaka wakazara mufiriji wanga uri kupi wotadza kuti ndakati muri kuziva kuti ndiri kurwara vana vatora chikafu vachida kudya handina zvandaona kunyepo wanga usinipo pano hamene kwawatoenda murume wangu ane shanji dzokuti aigara achindifungira hure hwaasina kumbobva akabata saka nyaya iyoyo yairamba ichinetsa saka iye nekuzomupindura kumunyaridza kumutsanangurira anga asingade kunzwa inini aibva ashandisa maoko chokwadi paari papa agone kutaura musaka atadza kuti anondida here kana kuti haasi anogona kushandisa maoko zodidai mati uya undiro yaigona kuti sei aikurovai zvakanaka ndakaenda zvaisambomutorera maminiti saka pamwedzi wandazobuda ndandamusungisa ka2 paakazobuda achienda kubasa akazoti rega ndiite se ndiende mushure maonge ndatobva kuchikupurise kumaporisa ka2 kunomutora akuudza hama dzake kuti yemutora masipasi muende nawe ina handichagona kugarisana nemurume ndakaudzwa kumapurisa kuti kuona mukadzi akusungisa hachakuda saka inini changamire ndaneta nemusha uyu regai ndizorore hani mazvoona chere njina handichakudai ndaneta nekurohwa murume wangu ndaneta vana ndakabereka 3 muri tavabatsirana kuchengeta kana muchitonga mufanira kuonera zvinhu izvi tenda tozvionera ende iwe shamari wauya naniko wauya wega zvitashereni kuti waita sei parapa ikokwate zvakango wakaitikwe kabvisa endai asikana chiendai kumba iwe